pamusoro tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kungopinda direct munyaya yedu, nyaya yakataurwa naMakandiwa yakanga achithrowa a challenge kun'anga nemaprofita achiti agona kutaura chaanenge aisa muhomwe kuti chii ndinomupa $1 million. Asi nhaurwa iyi haina kana kuipa. Chakaipa, it is how he conducted his challenge. Ndopa akangoipa chete. Nokuti kana munhu akasa challenge, the challenge should be grabbed. Panofanira kuona munhu anoti indozvikwanisa. So it was good kuti vaise a challenge to test prophets neng'anga. But let's look at how he threw that challenge. Ngatinzwei vachitaura. I'm not talking about things that are very distant from you. I'm giving you a test right here. Okay, if anyone can prophesy, or if there's a witch doctor who can see, who gets to hear things from demons. Zvanzi, kana ng'anga inoona, inoudzwa zvinhu nemadhimoni. Ipapo chete, kutanga ipapo, ndipo patinotanga kuti murume uyu ari kurasika. Zvinotitaridza kuti haakwanisi kana kuti haaunderstandi, haanzwisisi chivanhu. Kana achiti ng'anga inoona, inoudzwa zvinhu nemadhimoni. What is he trying to say? Tinoziva pachivanhu kuti ng'anga inenge ine mudzimu unorapa. So what Makandiwa is saying, ari kuti ng'anga kana kuti vadzimu, zvevadzimu, zvemudzimu, ndezvemadhimoni. That is what he is actually saying. Kuti vanoita zvemidzimu, vari kuita zvinhu zvemadhimoni. Is that true? Zvinorevei kuti demon, kana chiti zvinhu ndezvemadhimoni, zvinorevei? Tinoda kutanga pa definition yeword rekuti demon, kuti rinomboreva kuti chii. Zvanzi, it is an evil spirit inokupa a passion of doing evil things. Chinhu chinongokutuma kuita zvinhu zvakaipa, mweya wakaipa unongokutuma kuita zvinhu zvakaipa. Asi pachivanhu chedu takataura kuti mudzimu unouya sei, tikati haisi mweya yese inodzoka semudzimu. Kuti munhu adzoke, mweya wake udzoke semudzimu, munhu iyeye aifanirwe kuva achiita mabasa akanaka, asingaurayi, asingabati mishonga yakaipa, asingaiti zvakaipa. Ndiko kuti mweya uqualify kuita mudzimu. So mudzimu pane ma-qualifications anodiwa, and the major qualification ndekuti munhu wacho aifanirwa kubata mabasa akanaka kuti mweya wake udzoke semudzimu. Aifanirwa kuva ari munhu anobata mabasa akanaka. So nhauro yekutoti mudzimu is an evil spirit, zvinobva zvatobuda, that is rubbed away. Hazvigoni kuti titi mudzimu is an evil spirit. Mudzimu hauyi uchituma munhu kuita mabasa akaipa. Mudzimu hauurayi, tinototi mudzimu hautsukisi. Hakuna mudzimu unotsukisa. Hakuna mudzimu unoda ropa. Ndo zvinenge zviri pamudzimu. Hautsuki. Kana mudzimu ukatsuka, watova mweya wengozi, watova mweya wakaipa. Mudzimu hauurayi, haudi ropa. Uripo pakuchengetedza nekurwira vana vazukuru, kurwira kubva kumhepo dzakaipa, kumweya yakaipa. Mweya yakaipa inotorwisana nevadzimu. Saka dai mudzimu uri mweya wakaipa, dai usingarwisani nedzimwe mweya dzakaipa. Ndofunga chero Jesu akambozvitaura mani mubhaibheri izvozvo, kuti vanonditi kwai ndakatumwa ndiri mweya wakaipa. A house that stands against itself cannot live, cannot survive, cannot stand. A house that fights against itself cannot survive. Saka dai vadzimu vari mweya yakaipa, vangadaiwo vasingarwisani nemweya yakaipa. For this house to stand, tinotoona patinoisa vadzimu nekuti vanorwisana nemweya. Apa ndatoshandisa zvemubhaibheri.
zvakataurwa nemunhu wavanoti Jesu, vanoti Jesu akati, Jesu akati. Tiri panhaurwa iyoyo zvekare, nokuti ukavabvunza vanoti Jesu akati, isu tinoprofita naJesu Kristu weNazareta. Toenda mukati menhoroondo yechikristu tobvunza kuti kwaive here nemunhu ainzi Jesu, Jesus Christ. We can Google that. We can Google kuti this man wavanoti Jesus Christ, kwaimbova nemunhu anonzi Jesus Christ here. Nhoroondo inotitaridza kuti hakuna kumbobvira kwakaita Jesus Christ. Ndizvo zvinotaridza nhoroondo. Wavanoti Jesus Christ, tikapinda munhoroondo yechikristu, ainzi iye Yeshua, ndicho chiHebrew. Ainzi iye Yeshua, that is chiHebrew. And Yeshua, if the word Yeshua ikaiswa kuchirungu, it becomes Joshua. So the English name for the word Yeshua, nokuti munhu ainzi Yeshua, the English name becomes Joshua. Hakuna munhu aimbonzi Jesus. So zvekuti Jesus is zvakabvepi. But Yeshua, when it is translated to Greek, tinowana inzwi rekuti Jesus. If that word Yeshua is translated to Greek, it becomes Jesus. And the way that Jesus is written in English, that is where the word Jesus came from. The way the word Jesus is written in English, we end up having the word Jesus. Saka ndo pakazowira inzwi rokuti Jesus. That man that they call Jesus now, it is the way the word Jesus is written in Greek. Saka hatina kumbobvira takaita munhu ainzi Jesus. Dai vaiti havo Joshua, tingadai tichiunderstand. So kana vachiti isu tinoprofita naJesu Kristu, Jesus yakabva kuchiGreek, not in the original name yemunhu. Tozoti totozobvawo hedu kuEnglish toti kuna Jesu, toti munhu iyeye akauya apa vanoti Jesu, vakamudana kuti naiwe Jesu, munofunga kuti munhu iye anodaira. With that person anocheuka. So, but they are praying kumunhu asiku. Varoti nemuzita raJesu, Jesu wacho asiku. Dai vati nemuzita raYesusu taitonzwisisa. Kati yaYeshua taitonzwisisa. That name never existed. There was never a name kunguva iyoyo yainzi Jesus. So, we are saying the Christians are very good at attacking chivanhu. And isu tomva tangopeta maoko. But we are saying gloves off now. If you attack us, zvakawanda we will attack back. Tine zvakawanda zvokutaura about Christianity. But kungaita kurarama here kokuti ava vari kurwisa ava vari kurwisana ava maKristu achirwisa vechivanhu. We try kuti let's be reasonable, let's be human, ngativei vanhu vane njere. As you find out Christians do not want to respect chivanhu. Saka if they do not want to respect chivanhu, we won't respect Christianity. That is it. Tine zvakawanda zvokutaura. Zvatichatoenda mberi tichitaura about their religion. Tataura zvanhasi kuti hakuna zita raimbonzi Jesu. Ravanoimba vachiti hakuna zverimwe zita rakaita saJesu. Tiri kuti kwakanga kusina zita rakadaro. Zita raveko nderokuti Yeshua, which becomes Jesus, which is written as Jesus. Is written as. Saka zita ravanodana harina kumbobvira ravako. We can Google, you can Google that. Zviripo asi zvinhu zvandikutaura from Norway. Tichienda mberi nekutaura kwavamakandiwa, vanoti anenge andiudza kuti chii, The one who can tell me what is in my pocket. ndiri kunobhorowa 1 million. ini ndichabhorowa 1 million. Zvanzi ndichabhorowa. Havasivo here veMiracle Money? Why does he need to go and borrow? Ivo vari veMiracle Money vanokwanisa kuti munhu ave ne1 million, ne2 million, ne10 million. Why didn't he say ndichaita Miracle Money yangu? Kune Miracle Money here? Was that real? Vanhu vanobelieve in Miracle Money vachiti vamwe all the other people, what
Makandiwa is saying that all the other prophets never nema. Iye chete. Ndiye wechokwadi in Africa. Kwa I will fly anyone in Africa. Agonduudza kuti muhomo mangu munenge mune chi. That is what he said. I will fly munhu anoda andiudze kuti muhomo mangu munenge mune chi. And I'm saying vaita miracle money. Vari kuti ivo ndo vega vari genuine. Asi vari kuti ndonobhurowa. Miracle money yaendepi? Mu banking system vanhu vanoziva banking system vagoti muaccount mako munongomuka mune mari from nowhere. Banking system unoiziva mafambiro ebanking system. Ndosaka vagona vakati hakuna chinhu chinonzi miracle money because he understood banking. Ndopaunoona vanhu vachiochera maoko kochera munhu aita miracle money ndiyo inonzi fake yokutanga. That's why you see Passion Java achiti ndoda kukuvigira chirema. Kana chirema ichocho chikafamba ndokupa 10 million. He knows what he's talking about. Kuti the first lie is Makandiwa. Besides being disrespectful, he is a first lie. He is not genuine. Nokuti angari genuine aizoti ndinozokupa mari miracle money. Kati ndichazoita miracle money andinobhorowi ndinoita miracle money. Ndoita miracle money. And I wonder kuti munhu anoita miracle money anoitire business. Makandiwa is a businessman. When you can make millions, miracle money, he's a businessman. Makandiwa anemigode this anodai anoshanda that. Iye achikwanisa kuita miracle money anogona ngogara kakumba ungoti kuzonda kuda 20 million you are pay account make. He is not genuine. Ndo zviripo. He is not genuine. Besides being a big lie, besides being disrespectful kuchi vanhu, he is not genuine. Saka the challenge ya Makandiwa wow kuvanhu vazhinji vachiti take up the challenge, it is very disrespectful kuchi vanhu to associate vadzimu nemademon. That is being very disrespectful and a lack of clear understanding yokuti chivanhu chinofamba sei. That is what it shows about Makandiwa. Atide kuramba tichipinda tichinetsana nenhaurwa dzava Makandiwa, but angoti tibate zvishoma zvavakataura zvinobudisa zvaari Makandiwa. Hakuna genuine nganga ichaenda ichinotora that challenge which is disrespectful kuchivanhu. When it associates vadzimu nemademon, that is being disrespectful and a clear misunderstanding yokuti chivanhu chedu chinofamba sei. Ndatenda ndini sekuru wenyu sekuru Makono umqambisi the African teacher. Ndatenda.